Blazi Navy. Murisese. Mushe. Yes, sir. Unaitwa nani? Naitwa Fanchoga. Oh. Yes, sir. Kusita lako chaire kubereko. Zita rekubereko nonzi Valentine Simbarashe Choga. Ndevangoma ndo Fanchoga. Valentine Simbarashe Choga. Yes, sir. Saka itori zita rako chaire. Aritori zita rangu chairo ngoziritimbudzira chete. Unogara? Kuruwa. Zvine mufungo kuti unogara kana mumatapi ke? Kana mumagaba? Ndaimbogara kuruwa but ndezvinozvi ndakugara kumachubheki ndokwangu ndokwakuteni kwangu. Machubheki urocha? Ndikurocha. Alright. Watanga kuimba ri? Ndatanga kuimba 2005. Amfana wangu sazonyemba uchidaro. Serious. Ndatanga kuimba 2005 kanditori kamfana. Chitoimba kumagigigigi kumachikoro but kusorekoda ndazotanga hangu ndati kure. Sharini. Sekunana 2010. Oh, chimboimba song yako yakatanga kurekoda. Ini nakupa ivangu Clement Rastamani kuri kubandana mtibagara tisundurani. Yes, that the song. Yakarekodwa nani? Yakarekodwa na Preda, ainzi General Preda. Wekupi? Aigara kuruwa. Oh. Yes, sir. So mamuri mastudio kuruwa 2005. Mastudio manje kunana 2005 munongoziva kuti mastudio anga ari mashoma saka taingorecord imba tichita seti chingopaila masong chingopaila masong. Oh, vaingoimba zvechigeto itwa makona. Geto zvekungotederera zvinhu zvaizvo. Oh. Ndani akakuinspire pazvinhu zvacho? Munhu akandi-inspire ndi-Elephant Man na Ninja Man out of Jamaica. Oh. Yes, sir. Kokuno kuZimbabwe? Kuno kuZimbabwe handina akandi-inspire because ndakatongo-inspire nemajoma. Pakudhara. Une makore mangani since wakati wakatanga 2005? Ezvinozvi ndane 27 years. Watukure. Saka gore ripi? Ndazvarwa 11 May 1993. 1993? Yes, sir. Iko kuruwa? Aiwa, kuAcadia. Uri mukarati? Aiwa, handisi mukarati. Aiwa, handisi mukarati. Tongori mublack but ndochi. Kwatokugara maparents angu imwe. Saka chigofo unotochigeta? Ndizochikondise zvangu. Ndizochigona. What's up? Ndadzidza paChiremba. Chiremba iri ku? Chiremba iri kuruwa. Grade 1? Grade 1. Alright. Manje ukuita nezvi? Ezvinozvi? Ezvinozvi tongoita zvemugeto zvongotenderedza madhiri tichiimba izvo new music yedu. Zvikubhadhara? So far zvasati zvatanga kubhadhara because zita rangu rakatotanga kutosimukirawo mai manje. Okay. Rakasumukira uku? Rakasumukira kuYala Nation. Chimbotiimbira one song inozikanwa yekuYala Nation. Jongoriyo ndiri stick mabonzo ine ndiri kujobora sijongwe mudonzo jobo kudzaka pondo. Yes, sir. Jamani. Izvo ukutofundisa vanhu. Aiwa, akufundisa vanhu. Yes, sir. Yava. Chimimba kana kutiza. Baby style yako iyi. Style yako iyi ndatongoinspire ndabudza ndainspire nemajoma. Katasa timu rairaimba kudhara raira. Tine richita zvinhu zvaro ne-energy saka ndo vanongondi-inspire kubva energy. Kwasi pane imwe video yaumburuka maningi mataya akaningi akapiswa. Iyo yepamatapi radio. Rangova level because mungatoiterera song yacho yataura nyaya yemweyo yokunyadziswa chichichichi. Saka ndaingoedza ngotarisa kuti kungoburitsa kuti vanhu vanenge vachishandiswa chiita kuti nga vanopenga ndosaka rakabuda chiumburuka. Chimboimba tinzo. Inonzi inonzi wakambobva nekupi mweyo kunyadziswa. Chiimba tinzo. Wakambobva nekupiko iwo mweya wekunyadziswa, ukaita chakanaka unoshorwa aumbotariswa, unenge wagadzirwa napiringondo chese chakwabata chinoti mbombombo uchitadza kuzvitengera tokondo uchishandiswa. Yes, baba pakaipa. Aiwa, you deserve kubuda pa mugota pa ma-artist apa. You deserve it. Yeah. Gore rinenge rako. Aiwa, gore rino 2020 2020 pane mangoma hopo. Handiti? Yes, sir. Munomborekoda mama-studio asiri eYala Nation? Anomborekoda. Kupi kwacho? Nomborekoda kwana Malon T,
ndomborekodha kwana Simple Solid Records. Ndo andakamboti record. Chimboiba one song yekwaMalenti. YekwaMalenti. Please play Msatam Sarinya, yes. Weko kecha makarinya, yes. Ibosi ya mabini, wangwe ba unoji ba varoi. Ukarade na unoita chistoyi, anenga katebura mikote chipoyi. Yeah. Kanjoga. Yes, Bana kuna shi auda ausikirwe. Ayo hadi Aile jiloi. Ayo hadi sikirwe. Ngori jaya kutakirwa de bawex. Saka manje microphone unoibata sei nezvaunenge uchita kana toto wabata microphone haizodone. Microphone haidoni. Tesongorowa takatobata zvekutoti chatoita kuti pane nchipefuma ndopefuma nekamwe kamaiki kaekeke paside. Kuti maoko anyatsoita zviri zvaunoda. Action kana dzakuitika dzinonatsobuda maisi. Saka apa manje wakutofanira kutoinvesta utotenga kamaiki kako kana zvaita. Ndakuda kutoinvesta kana zvangoita totenga maiki kuzoitira chi pastage because maartist akawanda havainvesta mumicrophone but vanenge vachingoti sabotage pastage. Ndongozoona vanhu vachingoti sabotage but saartist unofanira kunge une zvinhu zvako zvese zvakarongeka kuti mamaiki ako macordless yese kuitira kuti tisakunetsa. Plus moendawo kumariesal early kumashows early. Aiwa mariesal totorova zvakatosimba. Koya ndakakuona muri muchiita zvinenge zvestaira yenyu yepafacebook mamuri kupi? Yainzi ndityokere chichichi. Mamuri kupi mai? Tatiri kuneka kunga muchato kekumaraini. Kupi kwacho kuruwa? Ndanangova kuruwa mudzi chingouyawo pane umwe mufesi wangu aichata saka akangoti chimboyombobatawo 1-2 pasina kana kubhadharana? Zvasiri zvekubhadharana zvazvingori zvemugeto zvimwe zvaizvo. Zvongosipakana. Zvongosipakana. Sometimes zvinobhadhara because vanhu vakutokuziya kana nyaya iyo. Ndatozoona kutoti vanhu ndatogofunga kuti zvitongori simulazi but ndakutoona vanhu vakutonakirwa nako kasinyika. Handiti? Zvinofadza. Saka anything new here chiri kufanira kubuda apa pa 2020 apa? Pa2020 mangoma aripo hopo. Arikufanira kutobuda zvototi nhasi papa ndirifanira kutonorekodha rimwe ngoma pane ridhimu rikuda kubuda uko rimwe helmet rikuuya moto yo. Saka kana muri mustudio hamunenge makapava kana ndiri mustudio kana ndiri mustudio because basi ndikazoita action mike inogona kuzoita kusongodora kana bhoti kukanyika saka studio nendakachila but chitongorowa ngoma. Yes sir. Mune maparents achiro? Maparents akusima. Vakashaya? Maparents zvakudhara? Vamwe vakashaya ndiri grade momsi vakashaya ndiri grade 3 yarazoshaya ndiri is 2012. 2012? Iko kuruwa? Kuruwa iko. Une ma-sisters ndine one little sister ne big brother. Vanoziva ndo zvaunoita izvi? Vanotozviziva. Vachitofara kutoti kutoita something? Havari kachifara but unoziva kuti kana munhu une atirako vanhu havarinzwisise but nekufamba kwenguva nanabambiki nanatete vanenge vachikuona. havanenge vachitofudhuka vanenge vatofunga tikukonya because action dzimwe dzanenjirowa munhu anogona kutomati munhu ari kumhanya mushini but ngori nyaya yeart chete. Kukonya kupenga vanhu vazhinji vakutofunga kuti kupenga ndi vanhu vanenge vachitofunga kuti kupenga but munhu ari kupenga haangambopindurire sezvatiri kutoita izvozvo. But munhu ari kupenga anoramba kunzi ari kupenga. Munhu ari kupenga hatopindure mani hatokwanise kudayira chi naishimimba. Munhu ari kupenga andodzidza munhu anopenga anoramba. Saka ungabvuma unzi unopenga ataura chokwadi? Aiwa handibvume undopenga. Wazviona ndisaka tataura kuti munhu anopenga anoramba kuti anopenga. Aiwa hamba kukori nyaya yechiart chete apana. Aiwa chimonesai hama neshamwari nemaproducers enyu nevari kukutsigirai mumusic dzenyu. Saraenda mberi tsara kuti ndini ndaikupusheni noti wanzwe. Aiwa shamwari. Iyo shamwari. Tikuti ndeyabva Vanchoga. Yes sir. Taura zvako murisa hama neshamwari dzako
ya ndoda kuti yekutanga ndoda kumhoresa Yala Nation boss Yala ndobva ndamhoresa Ray Music ndomhoresa Mbida D ndomhoresa Boss Kawara ndomhoresa rimwe timu rese nabande vese vanongosimbisa level boom handizva yes sir saka umhorese sister yako nebrother yako nemasister nemabrother anonzani Faraina Tari vari kuruwa alright yes unobatika sei kana vanhu vachida kubhuka kana vanhu vachida kundibhuka vanokwanisa kuenda paYala Nation page riri paFacebook kana kuenda pana Van Choga paFacebook kana kundibata pa 0737 249 886 0737 249 886 ndopandobatike pa handiti ka yes sir maita basa kawani sharp yes sir